Mapisarema echipiri, Psalm 2, Kukunda kwoushe hwaMesiasi. Ndudzi dzinoitireiko bope, navanhu vanofungireiko zvisina maturo? Madzimambo enyika anozvigadzira navabati vanorangana kuzorwa naJehovha nomuzodziwa wake vachiti, Ngatidambure zvisungo zvavo, ngatirashe mabote avo abve kwatiri. Iye agere kudenga denga achaseka, Ishe achavadadira. Ipapo achataura kwavari pakutsamwa kwake, nokuvavhundusa pahasha dzake huru. Kunyange zvakadaro ndakagadza mambo wangu paZiyoni, iro gomo rangu dzvene. Ndichaparidza chirevo chinoti Jehovha akati kwandiri, Ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndakubereka. Kumbira kwandiri ndikupe ndudzi ive nhaka yako, nemigumo yenyika zvive zvako. Muchavapwanya netsvimbo noutare, muchavaputsanya sehari yomuumbi. Zvino chivai nenjere, imi madzimambo, munyeverwe, imi vatongi venyika. Shumirai Jehovha nokutya, mufare muchidedera. Tsvodai mwanakomana, arege kutsamwa, mufire panzira, nokuti hasha dzake dzingakurumidza kumuka. Vakakomborerwa vose vanovimba naye. Uku ndiko kupera kwechitsauko chechipiri chaMapisarema. Ndinovimba muri kukomborerwa. Mwari akuitirei zvakanaka. Ndini wenyu Wilbert Mutoko.